ndikukatora pabhamu ine 6 tracks unoda kuitsvaka iri paog chete ndopaona yasoinzwa ichirira zvakanaka yemurodha irire pasi nepiracy. Bata vese ndodariro mukuitirwa zvakanaka zvenyu nechirongwa huchi pasina nyuchi mafaro chete promotions Disola Dizora Desert Studios. Topinda kuma red roof panoziva Westgate area kune nzvimbo inonzi red roof. Tiri kunotora simbi hombe, simbi yedzimwe hombe inobendetsa dzimwe simbi. Ofisa murise vakatoburitsira album rinonzi kupedza nyaya ndikutora kambo kanonzi tinzwe iwo mugoma Romeo Gaza Extra Valembe famba nechitima chevarembe vagomana imi. Baba vangu tindochema kwamurika ishe vangu mwari wangu tinzwe iwo utachema. Brand new releases with Mafaro. Mashoko angwini
kwete kungofunga kubata-bata. Kurumba simuka mtambe nguma tatenda sawira simuka utambe nguma shigi mzimbi mafaro simuka utambe nguma boys dzangu idzo dzidzi makaona kuti aiwa tingarove manzi tikatadza kutaurawo zita ramafaromo ekuti tinomiramira kusumudza vaimbi vezimbabwe ndo patinokonekitana nevaimbi vezimbabwe ipapo kamba kana zichinzwewo kune vamwe vanhu vekuti unenge uchironga zvinhu iwo varitori bhizi kuda kutokupunza asi unoda kuziva kuti munhu anosenza nesimba ramwari simba redenga ukarwadzirwa munhu haupore kamba kana dzichinzwe iko kukumira kuna mbisha wemazimba wose kuti naizve toita seiko nevanhu vasingade kuona vamwe vachibudirira kamba kana kubva paalbum mupedza nyaya album ine 6 tracks kekambo kakanetsa kana kachikunetsa kanonzi dadi ndokudza kuti next week nchakarova nguva ndo yandiitira shoma chete nguva ndandiitira shoma ndakapamha izvozvi zvasi regai tipinde nako next week kambo kanonzi dadi vamasemaalbum vakomana vaextra valembe. Thank you so much mukoma Romi Yakaza. Rega ndichimbodetsa DJ Sugar kana Sungura Pasta ndimukoma tatenda Chief Pinjizi vanofamba nechikwata chinonzi Holy Superstars. Ndapinda paalbum yavo yakanzi rumbidzo kumuridzi ndikutora kambo kanonzi Saina album ine 6 tracks. Saka makaita kambo kedu kekupedzisira mukati mezuva ranhazi. A brand new release.